And maybe, all right, I've been listening when I thought on this, Tshabangu, people must understand the good. The reason why Chamisa not put my structures in party market, he wanted to avoid the same thing which is happening right now. A situation where somebody will be given a position and that somebody would want to use that position to destroy the party or to split the party. So I would like to urge some of the people that they must follow politics very carefully. Kana vasingazivi havazivi. Reason yakaita Chamisa sesama structure is the same reason which Tshabangu zviri kuitwa naChAbangu. That was the reason. So in short, I'm just saying, and somebody who did the political science and the law at the same time, is that there is nobody who have got a locus standi. And kati locus standi tiri kureva kuti unenge uchitaura sani kuti ningi haachaite, nokuti hapana pane structure, hapana pakatiwa munhu simba rekuita izvozvo. Hapana pakanyorwa kana constitution yakanyorwa kana kupa munhu simba kuti ningi ndiwo uchange uchiita zvakati. Hapana pachakanyorwa izvozvo. So any action against the organization is invalid. This is political science now and the law at the same time. Even Chamisa pache zvake akada kumuka achindoda kurikola ningi haakwanisi kuzviita. Bosi vanomubvunza kuti ndiwani, akandiri president weparty, woti vati party ipi, constitution yeparty notaura kuti you are the president ndeipi, hakuna. Manzvisa. So Chamisa is very very clever. Pakaitwa haana kuita maprimary elections because the major reason aida kuisa vafana vake maloyalists, vafana kana kuti vanhu vari maloyalists vari loyal to the party, vasingazobetray party, vasingadi mari sana Washman Ncube. That's why he akavavharira panze. He wanted somebody who was genuine, who worked for the party for a long period of time. So he knew nobody out of those MPs were going to act against his orders. That is why Musue official opening of the 10th in Guinea parliamentary session, everybody did not show up. It shows that those people did not, and all of them listened to him when he gave a political command, right? So that is why I'm saying Tshabangu, you fell into the trap or into the pit. Just gombara kacherwa yana kuti nzwa inosvika ichiwira kudhara kana makazviziva. If you once heard of it, Chamisa akachera gomba akati party haina structure. Umwe uri kusodoka achiti ndine secretary general. Wachiwanepi chinhu ichocho? So it is Tshabangu who fell into Chamisa's political trap. Not Chamisa. Chamisa has lost nothing. Was anybody want to take action? Who are you to take action against the party? That's number one. Who are you to take action? Even himself, Chamisa cannot take action. Naangari yesu zvakatoenda kana kuti ndarikola vanhu izvozvo hakusina vanhu. Aitoenda kukoti unochallenge kuti iwe ndiwani, party yako inonzi chii, constitution yacho iri pai, simba rekuita zvovari wanepi. Bo chakakosha isimba, simba rinobva muconstitution. So nobody can say I'm the secretary general and does the constitution ichipa iwewe sa interim secretary general simba iripo here constitution inokupa simba iroro? Hapana. So people may try, hey, Chamisa, what? No, this is MPF desperation. That's a desperate. Varongozama toita sei. But they are not going to win even if they are under court because nobody have got legal standard. You go into research of that word, legal standard. Ndiwani ndomubvunzo wakadefine papi kuti ndiwe simba riri kuita izvozvo wakaripiwa papi nani, kana iri constitution tiratidze iripi? Hakuna.
saka asi nonsense vanhu ngavasazvinetsa zvazvo. That's desperation.